vamwe vachafara vamwe vachasuwa. 9 August 2024 ndisati ndachibvondora like this video kuitira kuti ZANU-PF iboikane sekutaura kwatinozviita right. Hazvina kumira zvakanaka. Situation iripo yakuitika iko zvinezvi very tense. Zvinhu zvakutyisa, zviri kuita zvichityisa mbijana. Tatanga tamboona polisi iri kuupgraderwa kutengerwa mota. In my understanding ndobva ndaziva kuti hana dziri kurova ende vari kumbambotraya zvese kuti konzi kuri kuitwa maOlympics kuFrance. Regadza timbotuma vakomana vaende vaenda kuFrance nedelegation vachinonotraya kunotsvaga kuda kutsvaga endorsement kwese kuti alright, because it's not easy kugara muchiziva kuti imimi muri illegitimacy, munenge muchima kutrya by all means kutsvaga a way forward yekuti mutsange kutsvaga ma-friends like what they did in Russia. Vakatanga kubuda vachitaura zvimwe zvinhu futi na Putin vachitaura kuti Zambia this, Zambia that, nyaya yeZambia iyaya imakaona mese ichitaurika. In my understanding ndakakwanisa kunzwisisa kuti zvinhu izvozvo they know kuti opposition yemuZimbabwe munhu weitone ukama naye uri mudhuze wainokwanisa kunzwanana naye it's Zambia. That's why makazoona that minister uya wemuZimbabwe achitaura kuti Zambian president is a security threat. Ndobva manya kunodeleta that post. They know kuti zvinhu pazvava iko zvinezvi hazvina kunyatsogadzikana. So cause mazuva aya pakapera election ivo mupfungwa dzavo vaiti tagadzirira everywhere. Saka toda kuona kuti vachaitita sei ende hapana zvavakaitwa ende they just work away with that. Vavangoenda now vakuona manje kuti vanhu veZimbabwe like mukaona zvakabuda zvitaura Chris Mutsvangu achiti no imimi Chamisa kakanyarira nguva yese iko zvinezvi aoda kusumuka chichi and stuff because kwavari what they believe is Chamisa anenge achishandiswa nevanhu vekunze. This time Chamisa I don't know, maybe he changed the strategies. It's now them and people of Zimbabwe. Ndo paane nyaya hombe iri papo yamuri kuzoona apa vakubudisa vambotraya kuda kuti tatumira tukomana tukaenda kunomhanya kuFrance chinchichi tukomana twacho hatuna hato kuzoningirikina tukatanga futi imwe nyaya. Vanhu veZimbabwe ndo vacho vari kubuda vachitaura it's not Chamisa anombobuda achitaura nezvazvo vachitaura kuti no, imimi kana muri kutaura kuti vanhu ava vana vaenda kuFrance ndo mabest iri muZimbabwe. It's not like kuti because pari kunzi umwe wacho akachuzwa nePolitburo, iye wacho akanyatsodyisa wacho iye arikunzi akachuzwa nePolitburo. Ndo zviri kutaurika panapa, ndo zviri kutaurika kuti zvakaitika kuti mukomana iyeye akanochuzwa navo nevamwe vavo vePolitburo musangano yavo iyoyo. Saka hapana pekuti zvaizoenda nekupi nekuti pari kunzi dai vakatsvaga vamwe vanhu vari best, but iyo inongoriwo imwe nyaya because yavanga vakuonesana nemaZimbabweans because inengoriwo imwe nyaya iri panapa inoda kudurura nhasi. Inyaya iri kuvhundutsira vanhu zvisingaiti, vanhu vari kutya, vanhu vari kuvhunduka. What is going on in Zimbabwe right now? Because ndiri kutaura nemi kudai so today iri 9 August sekutaura kuti amboita ma-streets eHarare right now akazara nemasoja. CBD Harare yakata kudirwa masoja vari kupatrola. I don't know kuti ndezvechi. At first vakatanga vachiti no, hata chimbotenga zvinhu zvedu vachiningira because team propaganda yeZANU-PF yakatraya kuda kuwandisa. Pakabuda information ikangosvika kuma-citizens direct avadi, vanoda kuti information isvike kuma-citizens vamboidiluta mbijana nepropaganda kuitira kuti zvisasvike zvichinosumudza hasha dzevanhu. So vakamuti no, ini zvinhu zvedu zvatanga tatenga izvo chekuti tadii zvangu zvapinda tiri kuupdata masystems edu earmy esecurity dzenyika. Boom, zvanga zvaupdatewa zvesystem zvingangonzwisisika. Maybe imota police, not imwe side but department retraffic, it's fine because izvozvo hazvina chekuita nenhingirikini. But this time pari kubudiswa mota dzepolice dzearmy dzakazara in the street of Harare. It simply means these people, they are in a panic mode. And the guy aibuda achitaurisa abva abudiswa achiexposwa that Chris Mutsvangu, a lot of people were complaining about that. What is guy trying to say panapa? Abhanzi that Chris ye kuhondo
haana kurwa hondo. Chris ari kunzi ainyebedzera kungorwara muhondo nekutaurisa kwese kwaanenge achiita kwekwe, anzi aingotaura ari kurwara, anzi haana kana 1 bullet raakambovhomora akabuditsa rakaenda kunorova munhu. That is the situation iri kubudiswa. Afumurwa nomwe wake anotwa Seveka Sukwere ndiye abuda achitaura kuti this guy ainyebedzera kurwara kuhondo kusvika hondo itosvika pakupera achingorwara achingoti ari kurwara, saka hapana kuti aizotarwa hondo. Now takuona vanhu veZimbabwe, maZimbabwean citizens vacho vari kunetsana nehurumende iripo iyoyo, vari kupindurana, vari kudzoserana nehurumende direct this time. Iko zvino vari kunyatsoziva, they know, that's why vakaemploya vanhu vavo vanogara vari on social media, on Twitter, anadhonza musoro, vanogara every day vachitaura nevanhu vachitanga kunzwisisa kuti vanhu vari kuronga chii, vanhu vari kufunga chii, vanhu vakatsamwa neengo ipi, saka vanhu vari kuningirana nechii, ndo situation iri kuitika. Now vanhu vari kupindura, people of Zimbabwe vari kuti the talk of protesters have been getting less and less with the development of military vehicles. Didn't we expect this as people? Freedom is not given but it's taken. Ndo situation iri kutaurwa panapa, iri kuonekwa nemumwe ari kutaura kuti ayo freedom iri kutotorwa, hapana pekuti tinganingiriki napi, iri kutowedzera kutorwa nenyaya yekuti mahukuto. Because tikada kutarisa muZimbabwe department rinotyiwa chete nevanhu vese maZimbabweans, army. It's army chete, nothing. Hakuna imwe department futi rinotyiwa nevanhu, vanhu vanongotya army, ndosaka yabva yangodeploya. Because nguva yese vanhu vakutoti muZimbabwe maakugarika kusina pekuti vanhu vanganingirikina, but army yabva yanomningirikina. Umwe ari kuti vari kukwata blood cowards. For sure, these people, they are afraid of Zimbabweans. It's true. Vari kutya kuti anytime chavasiri kuda iko zvinozvi, since vanzwa kuti havasi kuziva kuti zvida kutanga nekupi, they know kuti vanhu veZimbabwe vakatsamwa, like I said before, kuti vakaemploya vanhu vavo on social media vanogara vachinzwa zvichemo nezvinhu zviri kutaurwa nevanhu, saka information kwavari itoriko, vari kuziva kuti vanhu vakatsamwa neengo iyi. Asi changosara kungoshaya vanhu vanotanga zvivindi chete, kungoti ningi vatosumuka vakuita zvivindi. That's why vari kutongogara vakasosa mastreets ese kuita kuti hakuna anosumuka, hakuna anotanga this time, hakuna anotanga that thing yekuda kuti toda unotanga kunoningirina, because it's fight inenge yatotanga ipapo. Saka macitizens vakangoona kuti zvatotanga, vanhu vese vanobva vangojoina, it's like kubatidzwa kwemoto. Saka vagara vakatobata fire extinguisher, vakangoda kamoto kangoda kuti chobva wakadzima. Ndo zvinenge zviripo. I think maunderstand system yekudzima yakamboitika 2018 paya pane vanhu vakadzimwa mustreet, ndo zvinenge zviripo, so that vanhu vese mozongoti vanhu ava vachingori ningirikini zvavanga vari, hapana chati chachinja. Ende iko zvinenge that's why ukuona vari kutry kublame everyone. Okay, this one ningi, but they are afraid kuti vangobuda kuti vanhu veZimbabwe makadhakwa, havasi kuda vanoblame ma1 votsvaka kuti ndiani ari kuvatungamirira. That's why muri kuona kuti vari kusunga everyone anofungidzira kuti ndileader wese, anofungidzira kuti ane influence yekutanga kuti vanhu ngatisunge tidai so. Unotanga watsvagirwa kanyaya kwawakamboita before bonds, iwe shamwari paipai wakadai nyaya yako kunenge sitapera, vokubata vokudisturba pamadays iwaya havari kuda. And you will be shocked kuona vanhu vese vari kunzi mabheu chinji anotanga kuzongoduditswa after mapedza SADC summit, because pasiri ngodiwa demonstration chete ndipapa pamazuva iwaya atatu aya. Vakangopedza chete papa vakutoti isu hatirambidzwa nemademonstrations, demonstratrai kana muchida, munongouya tongosanctiona demonstration iyo munoda kuita, motudzwa ndeyechii, and then the next thing mupinda street kana vapedza kuachieva zvavari kuda, because they know kuti vakangoerekana vangopfekedzana chidiya chekungonzi chair vasvika zvatopera, inenge yakuti game over, hapasina chimwe chinhu futi chine chakwanisa kuitika kana kuitwa nevana vemuZimbabwe. Now ndiri kusangana neumwe futi ari kuti people should stay calm and not be intimidated, and that at right time descent on the streets. Okay, umwe ari kuti hanzi ndezvedefense month 1 nevakuru. You see that propaganda kutaura nandanga zviita kuti ari kunzi ndezvedefense something, saka ndo zviri kungova kudirwa, but zvinenge zvichitsvaga chini nemumastreets, because kana iriko makore ese, it's not the first time, makore ese payaingoitwa vanga vasingabudikire vachiita zvavari kuita izvi. Alright, if zviri zvedefense man kuchitungwisa vanga zvitsvaga chii? What about muCBD mutown? Road dzacho zviri kupindirana papi, vatadza kushandisa kana road dzekunze kwetown kuti vasvike kwavari kuda kunosvika.
anyway mubvunzo kuti iwo wacho havadi kuna kuzvipindura inotoriwo imwe nyaya imwe panapa vari kutaura kuti the South African Government of National Unity GNU should boycott the SADC summit in Zimbabwe. It is a disgrace. All right, that is tingati chiko maybe, but it's not possible. Tinoda kutaura my best friends kana kuti mabudi this regime iripo Cyril Ramaphosa ndo that is number one. DA yakada kusumudza musoro ikati let's change the venue alright mangwana baba buda kutaura kuti ayo kana kune ma issues ari kunedza ikoko handi tinomagadzirisa ipapo, asi kana tamagadzirisa ipapo ivavo vacho vari kuti vane ma problems vacho tovatanokusotana but ngazviitiro munyika mavo imomo zvigadzirirwe imomo tovataziva kuti takwanisa kuita se kubudirira kupedza problem kwete kuti toti vakadai so vakakanganisa tovatanonengena. Saka zvekuti South Africa boycott I don't think so. Maybe Zambia, because in Zambia ndokuringobuda mamwe mashoko, because Zambia kune veko vanotaurisa ndo vatauti no it's kuti tinzitaenda iko kwewe ma one, because the Hichilema guy hapana kana one day rokwa munzwa kuti anesumuka chitaura zvinhu zvakashata about Zimbabwe. Maybe kana achizozviita zvake kuseri kwemaketeni akarara, but public anenge agara kanyarara ataura nezve Zimbabwe is more focused nekubuilda nyika yake zvaakapinzirwa pabasa pake. Simple, haana basa nezvozvo kuchazonzwa kuti anongofocusa nezvinhu. That's why unoona kuti zvizhinji zvinoitika kana kuZimbabwe vakutosvika pakutomudhauta kuda kutomuvenga kuti why is it asingauyi, anoweka budget kuti no ndikakwira ndikaenda uko ndichada kuenda nedelegation ndozodai budget yemari iyo kuti tikatoita zvakati munyika yedu inoramba ichita se yesimukira ichienda kumberi. Saka maybe Zambia ndio ingatonengena. Umwe ari kutaura kuti in Masvingo they had a convoy of police and army vehicles going around the city some 30 minutes ago, police urging people to leave streets. The situation have reached another level. This is the worst government by a country mile. You see, pakutobudizo umwe ari kutaura kuti kuMasvingo zvaitika futi it's same day police chichima venda runzimbo paipa because vanga vachifamba nechisilent dziri dzepolice kana dziri dziya dziri kunzi dzauya maybe, but mota dziya I don't see it kuzvinge zvine musoro kuti dzinge dzichiuya idzo dziri muroad kana dziri nyowani dzinofana kungouya dzakatakurwa dzosvika dzodeliverwa padziri kusvika fine, kana kuti kutsvaga wana nguva yekuti vakwanise kuzodeliver kuitira kuti vanhu vasarohwe nenhingiriki netrauma kuti masikatana vanhu vanotanga kutopanika like I always say kuti vanhu vemuZimbabwe vane mabundu mumwoyo haafaniri kudzimbirwa nenyaya yezvinhu izvo zvinotanga kuti chichi, but because of ivo vari kutoziva zvavari kuita vanobva vatanga kutongoti ngazvipinde mustreet nemasikatiwa kuitira kuti vanhu vaone kuti tine zvatinotemba. And vanhu vakawanda vanogara vachitozvitaura nyaya yekuti these people vanoshandisa advantage yekutora ma-security forces vachiba weaponize against ma-opponents avo, because ivo vanozozoti vakada kuzviita ivo pachavo ivo neyouth yavo vongomira sevanhu versus vanhu panonetsa ipapo, but youth yacho polisi yacho inotanga inoshandira ivo endewo futi vamwewo vacho venhingiriki nava vanotanga vanoshandira futi ivo ma-security forces ese yakutanga. That's why ichizotanga iyo iri strong zvakanyanya, but vanhu versus vanhu hapana zviripo. Anyway, umwe ari kubuda ari kuti the time to act is now. The authoritarian and crude ED is running scared of people power. He has wiped out his dictators handbook to get some ideas on how to effectively suppress and crush the masses. Ipo zvindaka kumeka sense. Mwari kuti timorokwata haro iroro for sure kutya kunenge kuripo. Mwari kuti doing something without saying anything. Alright, mwari kuti mari yemushonga muzvipatara iri kushayikwa asi the fuel yekudrive zvimatrack izvo every day vanayo. Ndo imwe nyaya futi iri kunetsa iyo kuti zviringotenderedzwa mumastreets for no reason, asi mari yekuisa kuti muzvipatara mubalance iri kunetsa. Mari yekuisa mushonga iri muzvipatara ndo nyaya imwe iri kutaurwawo nemacitizens eZimbabwe panapa. Mwari kuti it's no longer pretending, cause if he had let the protesters go on, it was gonna put up a face that he allows peaceful protesters, right? Iye pachake aronyazozvinze, cause chinoitika ndechekudai so
these people vakugohesa, it's an own goal. Takada kuitarisa varikuzvigohesa, it's like they are destroying themselves pachavo. Even varikutry kuda kugadzirisa image yekuti we are a peaceful country, and the next thing is kana muri peaceful, what are these guys doing in the streets? Vari kuitei inyaya yechiri kunetsa munyika menyu kana mimi muchiti muri peaceful, ndo imwe nyaya iripo. But ivo zvavo paizvino havasati vazvionera. Mwari kuti the devil code it is exposing how weak he is to think he wants to rule till 2030 is just a joke. Alright, yeah, iyo nyaya ya 2030 iyo yakatsamwisa makawanda, but strategy ya 2030 ndakambozvitaura panapa, that strategy ya 2030 iyoyo iri kutwista pfungwa dzevanhu kuti imimi mumhanyire kuda kunoti tauda unomisa kuti tomugarira sapinde ku 2030, so that iye panguva yake achatotonga ari zviri peaceful. Mobva makangano nyaya yeSiom report is part of propaganda style inenge ichishandiswa yekuti isusu toda kukuudza kuti 2030 ndenge ndichiri kupo ndichishanda ndiri papa, panenge pachishandiswa brain dzekuti zoti imimi mukangano weSiom report, because at the first place vanhu vakagara matotaura kuti he is not supposed to be where he is right now. Saka ivo ari kuitei iko zvinhu zvichiko kwacho ndobva angotwista kuti 2030, so that makutomusiya ipapa makukanganwa pane point chacho ihombe, mubva mamhanyira kuda unomisa kuti 2030 ngaasapinde. Ndo imwe strategy ndakaona ikarohwa ipapa. Umwe ari kuti so what is the best alternative now? Looks like plan yema demos will not work anytime soon in Zimbabwe. Elections are out, demonstrations also out. Yeah, pane nyaya papa hakuna, there is no other way. MaZimbabweans ingatoita kuti zvishande kuti elections hakuna, demonstrations hakuna. Mune makuda kushandisa mheni kana kuti mushonga, ameno machurches acho ndo ari kungoinvite kwa ikoko. Saka muchaziva kuti manje kana manga muchizviita munonamata chechi yacho munamato yenyu ichasvika here, zvinoshanda here, because ndo zvamuri kuona zvacho zviri papa. But anyway, nzira dzacho dziri kunzi hadziite tweets dzamuri kuti elections out, demonstrations out, pane one inoshanda ipapo, ende iyoyo ndo inoshanda chezvo, but makutanga makuda kutya. But anyway, regeza timboona zvotara nevamwe vari kuti ZANU-PF is evil and the D's SADC Stockville must feel the power of the Zimbabweans. The people must rise up and expose the corruption Mnangagwa and his cronies. They can't kill and jail everyone. May the youth go to the streets in numbers and take this regime ahead of its doable. Alright, mumwe warikubudisa nyaya yekuti youth ngaisumuke ipinde mastreets ibva yanogadzirisa nyaya dzacho nekuti haakakwanise kuzouraya munhu wese anenge arimo munyika. I think nyaya iyoyo kana iri nyaya yekuratidzira youth iyi kana ichipinda murodhi ikada kupinda ichizvita ida unotanga musindo panenge pane nyaya, asi kana dziri nyaya dzekunzi vanhu vada kunoratidzira, it's not about youth chete, because youth yacho you find out kuti youth yakatohafurwa 30% kudhara, yakatoweakenwa, itori wiki, they are unfocused zvekutosvika pakupedzisira pakutoti iko zvinezvi the only thing yavari kufunga nezvazvo it's about mitoriro and stuff, zvinhu zvese zvemadrugs zvavanenge vachingoita. Saka youth 30% yakahafurwa kudhara, imwewo ndo inenge ichingoperereka ichingodaro, haina kana pfungwa nekumboziva kuti ramangwana kuchange kunei, kungorarama chete. Ukatomubvunza kana kuti nezve kuti munyika tuzodai haana kana clue about that. Ndo type youth yacho iri kunzi ipinde, inenge yasara yacho iri focused yacho tikuti 30% yakahafurwa, 50% ikabuda ikaenda kunze kwenyika, yasara yacho iyi inenge yatova shoma vanenge vari focused, because munomutinga kutaura kuti it's 20% yeyouth yekuti ndo inenge yakanhingirikana yacho inenge ichida change. But vamwe vese ava pakatoitwa basa kudhara, vamwe vakamhanya vamwe vakadidi, ndo skillful rakarohwa ipapo. Saka I don't think kuti zvinogona kushanda zvekuti youth inonhingirina. Umwe ari kuti psychological warfare mean to drive fear into the masses. Yes, ndo zvimwe zvinhu zvinenge zviripo futi ipapapo zvekuti right now zvatingatoita vanhu ava ngatitombotanga kutombodeploya kuti mastreets ese hakuna kana munhu anosumudza musoro, tinenge tingorimo mastreet. But at the end of the day vari kugadzirawo futi, it's like vari kuzvigohwesa, it's own goal yekunzi vanhu vacho vavari kuda kuimpressa vachazoti why imimi nigrini yenyu chigare mustreet, why ami yenyu chigare mustreet. Ndo imwe nyaya iripo. Mwari kuti he is simply declaring war against the citizens. No one is going to save us till we sacrifice to face the repercussion. He is expecting people to back off and
accept intimidation. Ndo zvaari kutaura, ari kuti aiwa vanhu vari kufunga kuti vachabvuma defeat ubva wangodzokera kumashure kuti atakusiyana nazvo, but not everyone. That's why ndiri kuti imwe 50% youth iri focused yakabuda ikaenda outside the country. That's why uchiona kuti vanhu ivavo vari outside the country ndo vanouya kazhinji nema-ideas. What guys, apa tiri kunzwa toda aiwa aona pakadai todzvanyirirwa apa tiri imwe yakarohwa ne-unfocused chinchi wamubvunza kana zvinhu zvinotaura kana constitution, kana anogona kukuudza kana one line constitution kuti inenge ichiti chii. Ndo situation youth yacho yatinenge tinayo paground yacho. Saka I don't know kuti pamwe zvichashanda here kuti vari kuvhundutsira vanhu kana kuti vachatya here. I don't know kuti zvichafamba sei pamberi ipapo, but what I know kuti hakuna chisingaperi and they can't be smoke without fire. Chamboita kuti vavhunduke chii, vane zvavanenge vakahanzwa nezvavakaonera kuti pane something choda kuitika. Umwe vari kuti those army casuals ndivo vasina kana dhiri manje pama-protests they are used to destroy buildings and long range enemy targets. Kozouya nawo mutown kuda kutyisa vanhu chete. Zanese joke. Alright, panyaya yearmy chandakaona chinoitika guys, ipaparegedza tingo clear nyaya iripo inoitika. Nyaya yearmy ndeyekudai. So these people, like I said, ivo vacho pakutonga kwavanenge vachingoita vatori nevanhu vavakaemploya vanogona kugadzira propaganda. So kana even information ichisvika vanoidilute ndivo inenge ichibva kwavari, ndo inenge achida kuti isvike ifambe kwese kumaredio kumachinchi. Saka yapedza kugadzirwa inobva yasvika kana even kana nekuti army nongoudzwa kunzi onai vanhu ava vari kushanda tingoti for example vari kushanda nenyika yakaita kana seZambia. Saka ikoko kuZambia inenge ichishanda kana nenyika yakaita seAmerica. Saka dzakasangana kudai zvozonzi vari kutotinyangwira komana security yenyika iri kudiwa komana tinogona kungopindwa anytime tikaparadzwa. Ava vanongoti isusu tisu security yenyika, vakatonzwa izvozvo vakutoti tatomira hakuna zvakadaro, vari kuda kuti tiita sei votogarira. Bosi shoko arikwanise kuenda vachiudzwa kunzi imimi guys endai munoti ngonovharira vanhu vasati daiso vanhu just vanhu zvinonetsa izvozvo. Saka rinotogadzirwa yakadaro nyaya yobva ingonzi guys ndo nyaya iripo zvopinda kana nditi is like mabhuku kana anenge achishandiswa panapa. Ivo mabhuku avo acho vemigirikini vanotonepa vanenge vachitotaura nyika zvachokwadi tofanira kuiprotecta pakadai for sure. Ona kuti ndo nyika iri kubuda information ipo padai pobatanzwa tunyanya tumaclip onzona nyaya iripo yakabva yakadai and uyu ndianenge ari command in chief obva anoudza magenerals obva kuti fine ndisozvo army pindai muroad gadzirirai komana sosai kwese vharirai kwese hakuna anoita sei anokwanisa kutipinda. Ndo the way yazvinoitwa. Saka zvekuzonzi tingati these guys havana deal, no, vanenge vachitongo vanotanga vaplastwa nepropaganda kuita kuputirwa ubva vangonzi right imi mechipinda iwo mutaise mutichengetedze. Ndo basa renyu komana ramakazvipira kuti muchashanda makatichengetedze. Ndo imwe nyaya inenge iripo. That's why muri kuona kuti iko zvinhu zvari kuvharira, vari kuita kupengereka vari mumugwagwa, hakuna agwagwa rinopisa varimo mumarodhi imomo. And for sure ukada kusvika uchingoita zvekupenga ava vana mangwana zvese vakatosaina vanogona kutokudzima for sure. And ndikuona umwe ari kuti we are wrong for allowing this. How many of us can they really kill? Ngachiputike chinhu ichi is now or never. They are scared of us, that's why they are doing this. Alright, mumwe waritaura kuti vari kutitya saka ngatiite zvinhu izvozvo. It's not bad, zvinhu zvakanaka kuti zvinhu zvakadaro zvitoitika. Vanhu vakadaro ndo vakabvira kudhara vachitsvagwa vachishayikwa, but problem inoitika ndeyekuti vamwe vacho ma-keyboard warriors busy kungotaura kuti let's do this iye akawanda ari like kunze kwenyika kuno akawanda haasi paground asi ari kukurudzira vanhu kuti let's do this you say ndo pane imwe problem inenge iripo. But mashoko akadai ekukurudzira vanhu kuti ngatidai vanhu vakadaro vakabvira kudhara vachitotsvagwa asi vanenge vachitoshayikwa. Umwe ari kuti after a display of this stupidity they will return to their insignificant salary. Right, adzi vapedza ipapo vachadzokera kutumba haritoa tunzungu toyoto havana zvokuzviita. Vanhu vaya vakasaina and most of these guys havakwanisi kutotaura kuti ishoma kana kuti chii, atongoshanda kadaro akatosaina because iye anotonzi pakupinda basa iri uri kutoita ivo it's not about money, uri kungopinda kutoti udzodzo watongosaina. Anoona kutoshanda you'll be shocked kuona kuti vamwe vacho vangauta kushandira kana kuti 10 years asina kana kutotora salary yacho according nebasa ravo iroro because iye anongofara ngoti gambutso rangu ndatodaiso ndapinda pabasa ndakutoshanda ndakutodikirikina ndo dzine pfungwa dzavo. These guys zviri zvekuti mari ishoma
ngatikanganwe ipapa mazvikuti mari shoma guys azvikuti mari shoma havatombozviweke vanhu vavo manje asi maybe daitamboti kana kuti vakomana vepolisi noti these guys vamwe vedu vanotanga kunzi achida kupinda kubasa anotanga apinda nekumhanya otanga ambonzi ngaamhanye toona kuti akazimba here ivava panyaya dzekuzonzi salary inenge isitombori motivation havatombomotivetwe nemari zvavo vakomana ivava vangatomotivetwa nekurwa ikoko ndozvavanotoda umwe ari kuti we will rather die standing aluta continue. Okay, umwe ari kuti where is the citizens of the country? Time is now, never. Let all citizens start war and we'll fund military equipment. All right. I doubt. Problem inoitika muZimbabwe one. Zviri right, but problem inoitika muZimbabwe one. Munhu anoti fund equipment chinji military equipment what akambofanda chi before, because pane zvimwe zvinhu zvekuti tingoita ma-keyboard warriors, vamwe vanhu vanenge vasiri kuda kubudikira paground. Zviri right, but ndo the same thing zviri kuzoenda futi munzeve dzavo idzodzo vobva vazvinzwa kubva kuti no man, citizens vangambozviite, maybe pane someone ari behind akuda kunofanda chichichichi, because I think these guys are very ready for everything. Because imwe problem yanga iri kuitika ndekuda so inoshandiswa namadhara ya psychology kuti uri mwana mudiki unotonondudza uri mwana mudiki, you see that one iyoyo inotori imwe yekuti vanoda kuvhundutsira youth yacho uchizwa kuti uri mwana mudiki. Zvashata vanobva vamhanyira futi kuyouth kokuti aivabosi vanenge ziva kuti une simba but hatidi kukuudza kuti une simba, tinofanira kukuraya pfungwa tichikuudza kuti uri mwana mudiki. Most of vese vava muri kuona ivava tarisa pakaitwa hondo weka makore avo minors akubva kuti hondo yakaitwa makore akati plus iyo chinchi vakaenda kuhondo kwacho vanenge na 15 years vazhinji vacho, but vanokuudza kuti iwewe uri haungazvikwanisi. Alright, mwari kuti problem ndichiwenga, you took power from Mugabe and gave it to that bastard and ED himself. Chiwenga separated from his good wife and given a stranger iri kumufudza achigaya kuti ndine mukadzi. Aizi nyaya dzekuti vanhu vanozojambira kumanhingiriki nonzi ichi kuma relationship evanhu mamarriages chinchi izvo handichazvipinde zvadzango is just a comment ozvayo, but izvo handikwanisa kuzvidayira izvo. Mwari kuti people of Zimbabwe voted for Mnangagwa, we don't care whatever he does. Some of them I agree, some of them not all the people of Zimbabwe, because makada kuti people of Zimbabwe munenge muchitaura nyaya dzekunyeba, it's a propaganda makada kutomhanya kudaro. Yes, vane vavo vekuti vanenge vakavavhoterawo vavo, but vashoma because vavo vachoda ivo vachibudawo vachikwanisa kana kuvadefenda the way inoita maZimbabwe, because unoona nyaya dzikatanga so unoona kuti panapa social media yata kuvharira kwese panapa kumana pakaipa vanhu mumastreets vari kufamba vachingotaura vega wozonyatsofunga kuti vakavhoterwa kupi vari mavo. Ndo imwe nyaya inenge ichiitika panapa. Saka zvekuti unzi akavhoterwa ndotype yevanhu vacho vamwe ma-unfocused, kana kuti iye ari kufunga kuti zvaanofunga iye ndozvinofungwa nemunhu wese. Ipapo it's wrong, hatingakwanise kutolerata zvakadaro. Mwari kuti did they say Mnangagwa Junior was overseeing the undue flexing of muscles? Does the Mnangagwa household have normal people? Can they tell the difference between overzealousness, overstepping the mark of being responsible, so abusive? What with the youth singing ED songs? Iwe ndo type chawo ndo vanhu vacho vanotozira family yacho zvekuita manje ivavo. Kuti family pane munhu angasumuka chivodza zvekuita family yacho iyo ndo vanotovaudza zvekutoita manje, vanenge vachitoteerera, ndo vanenge vachitorula. Haunoti munhu ari kuti anenge achipinda kudza kuti kurula nyika uzoda kuruliwa nani mufamily macho. It's a stupid comment. Da vanhu vanotanga vafunga, tida vanhu vanofunga nematumbu. Handiti mwari kuti oda munyika tanga taneta nekuona mahonda fit mutown, fambai macomrade. Okay, mumwe ari kusimbisana neizvozvo zvekuti taneta nekuona mahonda fit, but chimwe chinhu asingazivi kuti mahonda fit iyo itori part of economy. Mafamilies ari kudya vachiguta because of vanhu vafana vaya vanenge vachifamba nemahonda fit, because kana vakasadaro what's next? Vari vachidiwanzi vatanga kuparara futi nemitoriro handiti is very bad. Atida vanhu vanofunga nematumbu ipapapa. Mwari kuti because of stolen elections, of course vakutoprotecta izvozvo kuti kuba kwacho kwakatoitika, unoona ndo zvinenge zvichiitika. Mwari kuti hope I can see you you're really pushing so hard to please your masters there in UK. Good thing is there is even more heavy
headedness by the British police right under your nose. Have a good day. Aiwa azvo maprotests zvoitwa kwese zvekuzonanga kuti ningi ndazokuona kudai aiwa mafundis chero kuBritain kwacho inotoitwa iko kuUK inenge ichitoitwa protest. Ndozvinoratidza kuti nyika yacho inenge iri nhengerekeni, inenge ichikoshesa kamarights nemunhingiri nevanhu. Anyway, muZimbabwe ndonyaya iri kuitika, ndo situation ndangoti ngofana panapa timboonesana zvimwe zvinhu zvine zvichiitika. You know, nini I don't like kuti vanhu vanyanzi varasara vakaita kuvhiringidzika kuti what's going on in our country. Vari kuchikidzira vanhu. That is happening in Zimbabwe right now. It's kudiridza fear muvanhu so that imimi makachikidzirwa hamuna chimwe chinhu chamuchakwanisa kuita. Munenge makuti pedu patuperera. That is the situation in Zimbabwe right now. And the people of Zimbabwe mangowanzwa vamwe vacho vari kutopindurawo in my comment section. So you know, every time I love the comment section kuti pinde tichinzwa kuti vanhu vacho vari kuti chi ningadai alright, what about vanhu vari kuti chi about nyaya yacho iri kuitika. Ndo zvatoita panapa. Ndo nyaya muZimbabwe ndandakakubatirai zvekare pachannel penyu paKulian TV. Kusazivawo kana uchangosvika panapa first time yako, ndingatikukumbirisawo kuti ugare wasubscribe, ukomenda, ubva walika this video, tobva taonesanawo. Kana une zvako zvauri kufunga ubva wandudza in the comment section.